Chakachaya muri yeZimbabwe, Promise Mukwananzi oya chifumura chiti aiwa vanhu veku opposition kwavo vari kubatiwa nevanhu veintelligence nevanhu maCIO department vari kuuya vachivabata vachienda navo. Abva atotaura neimwe kesi yemunhu abatiwa recently aiwa muri Zimbabwe akatodeteniwa. Azvipere Mushe takuona kuti aiwa nawe abduction iri kutoenderera mberi. Tisanambe namashoko abuda chinyogwa muzana nhasi totibva subscribe or like on the bell icon. Promise Mukwananzi anyora achiti several citizens activists including Councillor Ngwaya have been taken and are currently detained at the government complex CIO department in Gokwe. Charges are unknown and reason why they are at CIO rather than in police custody is also not clear. Their phones no longer reachable. We await further update from our local citizens leaders on the ground. Azvipere Mushe muri Zimbabwe. Nawe ukipcho kwevanhu veopposition kunyanya vari leo kuna Nozon Chamisa yatoenderera mberi nokuti vanhu vanopitirira kuposta yake vachiti citizens must fight this. Mwana wataura mashuko kuti taneta nemasellouts saka ndoonayo tirikuona panapa pana Promise Mukwananzi achiti aiwa maopposition components vari kukepchiwa ivo vava kutotyawo vatova nefear kutoti aiwa maybe anytime vangona kutongonzwa kuti vakomana vatongobatiwa vatongwa mupolice custody kana kuti anyway kana kusingazivikanwa nokuti vataura zvokuti masoaphones ake they are no longer reachable. Tiudzei mafungiro enyu muri kuri pamusoro mashoko abuditsiwo achinyogwa pana Promise Mukwananzi. Pinai comment section medu, subscribe, kulike, turn on the bell icon.